Pamusoro imambo. Yes. Ndini Johnson Nyakusi. Ndoda kudzorwa mombe dzangu dzatakatorwa nakuda kwachibvitira achinipomera nyaya yemanyika. Kuda kwachibvitira akauya kumba kwangu. Akati ndauya nemwana wangu. Ati ane pamiri pako Johnson Nyakusi. Ndikati handizvizivi. Akaita pamiri pangu sei ndisina kubudana naye nomborara naye. Kanzi ndozvitaura mwana. Wakambata chibharo ukamupa pamwiri. Sei wakomana ndakati ini handizvizivi. Wakomana wakabva wangobuda mumba mangu kwakutonanga kwapolisi. Wasvika kupolisi wauya musi wa24 February. Ndokumba mangwana acho ndaona polisi ichisvika. Kanzi takubata Johnson Nyakusi uya kubhesi. Ndakaenda kubhesi. Kanzi Johnson Nyakutsikwa takubata nenyaya yekuti ndiyosabvitira mwana wake. Ari kutaura kuti ndine pamiri pako. Wakandibata, wakanditeera kuhuni. Wobva wandisimudzira demo. Saka ndaenda kuhuni kugomo nehanzvadzi dzangu mbiri. Saka iwe wakandibata wakandisimudzira demo. Ukati ukataura ndinokutema. Ndiye ane pamiri apa. Ndokumupa kwawakaita pamiri. Ndikati ini handizvizivi, handina musi wandakambodaro ini. Kanzi ndo nyaya iri panapa. Saka tabvunza mwana kuti iwe mwana chii chakaitika. Ndo matsananguriro ari kuita. Kuti iwe wakabudisa demo kandi ndokuchizidzira kuti ndinokutema kana wataura badzi kuti wakabatwa chibharo neni. Saka polisi akati ini ndabvunza mwana kuti iwewe zvakaitika here, akati hongu. Pamiri ndepandi Johnson Nyakusi. Wakabatwa kangani? Kanzi kahwani. Nei iwe uri kutaura kuti pamiri ndepa Johnson Nyakusi. Kandi ndine chokwadi nazvo nekuti akandibata ndichangobva kugeza kuteera nguva yake. Saka ini ndakachena. Saka paakandibata kanzi wakamubata kangani, akakubata kangani? Kanzi akandibata kahwani. Saka nei uri kuziva kuti pamiri ndepa Johnson Nyakusi. Kanzi paakandibata ndichangobva kugeza ndakachena. Ende paakandibata ipapo hakuna zvomwe munhu akazondibata futi. Saka ndine chokwadi kuti pamiri ndepa Johnson Nyakusi. Ndikati ini handizviziva inini. Handina kutombodaro. Handina zvandakaita kumwana uyu. Kanzi alright. Ndo nyaya yatiri kubata nayo. Iwe enda murumu iyi. Awana kuda kwachibvitirana mhuri yake vachibva vagara murumu iyi. Time ndakabva ndazobudiswa nemapurisa pabhesi payo. Kanzi uya kuno mukati muchaji ofisi pabhesi ipapo. Kanzi right, takupai nguva yekuti mugone kutaurirana sevawakidzani, sevagarisani. Kuda kwachitaura zvaungade kutaura kuna Johnson Nyakutsikwa. Kuda kwachedzotera akati inini Johnson Nyakutsikwa chimwe chandingagone kutaurirana naye ndechekuti ngandipe 350 US izvozvi munomu. Ini ndakati 350 yacho ndikubhadhara chii? Ndikutaura kuti nyaya yamutaura handizvizivi. Handina kana 1 day randakambata mwana wako. Ini handina kumbobatana naye. 350 yacho ndeyei? Kuda kwachedzotera akataura kuti kana uchida kutoziva izvo ndokusiya uchinovharira. Ndikati kune ndikuvharirwa nyaya iyi. Pandikuda akaizwa ebambo. Notenda. Ndoda nyaya yekuti kana nyaya yakamboenda before a magistrate. Ndoda kuona magistrate akati chii? What was the judgment? Akati chii magistrate? Magistrate akanditenda unodzorwa mombe dzako enda kwa messenger of court. Ndipei paper, I want to see the document. Ndoda iro. Zvakaita rini? 2021 mwana ari ndakabatwa muna 2020. Mapepa mazhinji pakauya newenhindi ayo pepa rakabva rakandakazviwa kwamessenger of court. Iri pepa rekudna pandakazoenda kunopepa ayo marusiti ekukoti kwamessenger. Musikana wacho ari? Handizivi baba wacho zvaruziva kwaari. Musikana wacho ari? Musikana wacho ari kubasa. Asi phone number dzake ndinadzo hangu. Kana kuda richidiwa. Pautaurira naiwe wakazwa pamunhu. Si ndakandanzi iwewe ndaunomupa 350 yaari kutaura kuti ugone kuenda kuDNA kuprova zvekutaura mwana uyu. Saka ndakaenda kunomupa 350 yacho. Ndopi ndaka Imi menyu hamuna vari kuti iwo mapepa.
Nditaure dini ndikupe muntu une. Takaona kuti mapepa edu ari kuti chii because inini am more interested in judgment ya magistrate takati chii. Ipai tiri mukomana. Okay. Right. Asana kwana. Ai ringa ndabasa naro ira ndine naro. Ayani ba. Right. Imi mapepa enyu bambuka. Chanduda ini ndanda judgment. Judgment. Ati mapepa ari kutaura wani. Chitewe pana anga paginate This one I've got nothing to do with that because younger confirmation headmanship guys. Yes, I've got nothing to do with that. Okay, talk seven. Hapana judgment sikiwa. Not of appearance to defend the guy. It's judgment. I was judgment. I am madanu beza yangoto kwanda ta Mungu. Right, request for further the particulars is judgment. Index haine nduda judgment. Hapana judgment. Pamwe ichazouya. Pamakaita zvese zvibambo if you went before a magistrate ka panofanira pakaita judgment. Judgment iri kupi ya magistrate. Sanduti judgment yacho tangomira sheriff. Sheriff kutaita sei? Tumariziti. Because sheriff ano actor on advice yechi Anenge atobata judgment. Yes, chinotanga judgment. And point to application ya sheriff for removal of property. Pasina judgment sheriff anoswera mumba. Abude mu office. But because izweka bambo. Chakaita kuti muende kuda kuti muzoende kotsvaga sheriff ka. Is because mune judgment yakapiwa court. And inozokupa isimba rekuti muchinobhadhara sheriff mari dzekuti afambise nekuti aseye kuexecutor action yataurwa nejudgment. There is no judgment. Hakuna mapapers ari kukupa authority anopa sheriff authority to execute. Hapana nditi aripo. Aripi. Chidzemanje zvakati. Zvoita nzikuti izvi zvana ndixen chichika oneka sumba. Neiri rakanikira iri rakanzi neHigh Court chichika. Akanzi High Court azoshandi pesa nika black. Saka aripo akaba zvakatouchwa kwa next. Izwai bambo dzetera. Izwai tikutaurei bambo. Iyo index iyo. Anditi ndoshanda kwa High Court anditi. Makaenda civil division of the High Court. Andito. Saka index iyo zvainosenza basa rayo chete. Kuguide judge kuti index number 1 page number 1 pane chakati page number 2 pane chakati page number 3 pane chakati chete hai Faira rakadai. Tiri pamwe chete izvozvo. Yes, saka you can't bring that to me. You can't bring that to me. Index ndoidi. Akuzi kwa High Court. Awana kuti mungoona ini ndoda judgment ya Magistrate. Zviri kwa High Court minded. Right. Imi makanzi endai kuuka imi. Anditi. Makanzi endai ku DNA to prove your claim. Indini. Panyayo. Andika makati uyu ndiye akarara nemwana wenyu. Akamikisa. Akamilisa.
mwana wacho ndanga ndarepwa achibva kuenda mapurisa nyaya yemhekura tori kunze right achibva arepwa ibvaita nhumbuzvo kuti akarepwa iwa kuti DNA ngiri DNA yanga ine chii amene kwakaendera ndipo kana pa DNA yacho maina kwa DNA chii unenge ripoti chake iyo kana kuti DNA yechii wewe sikati plus DNA yacho kuti mazvo haina pari mapurisa aikwene mapurisa DNA ine mapurisa akababa yoza potomoke wewe mapurisa anorekomenda chete kuti endei ku DNA is done to prove paternity kuti zvaunutaura paternity kuti mwana uyu utaura ndewako ndewakwereka kuti hasi wako ndobasa reDNA chete saka mubvunzo mandibvunza ari kumwana kudaira mati judgment racho riripi yes sandiri kuti pane akapagenet wacho ndio pane sunguru rese romatakura bambo harina kana basa chine basa ipepa 1 ramasiya rejudgment just 1 page ndiyo ine basa sunguru rese ramuna rana nebasa saka ese wacho ari ku high court vacho akatosa panex zvirepa kuti index page yakati patika munhu atacha panex iza unozara nemakopi annex chaka munhu ati munhu atacha kazvinhu asi munosara nemakopi izvo kasarasina kopi unozara ne because munhu uyu bambo kuti azopiwe authority yekuzoenda ku DNA test anditi is because pakanga paine judgment yanga da kuprova kuti handiyo zvikuta wane judgment ende akaprova ne ende DNA test irutara panapa this result excludes John Nyakutsikwa as the biological father of Evans Zvitera. Evans andiye mwana wacho ero ndiyezve because mukunda wenyu ari kuti akarepwa nenyakutsikwa arepwa nenyakutsikwa ndobvaita mimba ndobva zvara Evans izwai zvebambo izwai banzo. The purpose of DNA is because we anga shiramba kuti hanombo murepa and no nothing. Ende mwana wenyu imimba ndiye akakunyeperai. Mombe makazotora mati. Mwana wenyu akakunyeperai. Pekuti because kana munhu arepwa ka anobhataura nemombe. Mombe makatora rape is a criminal chi. It's a criminal case inoperera kuma criminal chi. Andizvo. Saka imi makazopiwa mombe pakudii. Mombe yanga iri yei 350 yenge is way of compensation because papusa to compensate rape kuti hanzi no munhu kwa zvari maningi akanoenda uko aiwa makapirwe imombe ati mombe yanga iri kuda compensate chii ine rape case andi makarepwa munhu akarepwa alapo tinenge akamumirira imi makapiwa mombe mwana arepwa imopiwa mombe ndei mombe mwana arepwa nduti zvakaita kuti makapirwe imombe ngekurora ere kana ndekudidini mombe mapepa acho zvitangwa mapepa iko apadi mapepa baba zorai mombe tati makapiwa mombe mwana arepwa imi mopiwa mombe mombe ndei matatenda kurepa mwana mombe yakabhadharwa iri mari 350 ka ichizwe compensation kuti munhu asadi Bambo, I have never heard for something chinonzi criminal court, chinonzi compensation yerape. Makainzwa upi? Mapurisa ndingozotungamira mapurisa. Mapepa acho aripi mapepa? Ari kwa indanguya naye masikireti wanosi. Ewo chacho mchana ari kwa kuti akapagenet wacho nezvese. Manje ndari kunuka. Izotonga zvinhu zvatotaura. ndiri kuya nawo mapepa Mapacho nyaya iri kwa airport. iri Amapepa zvakabhadhwa kuti afambe chiri nanga chiri chifamba ndingotera kuti muchaunzwa nesu handikabhadha zvese mafaini minyanye waikoti ndechi ndiyo iyo yacho yekudi nekudini yacho pane rape pane nyaya yeDNA iye imimi iri kukoti ndeipi ingori nyaya wani ipi nyaya ipi yacho ripaende yacho ndeinde nyaya iri nyaya katimbodorera pasi waikoti kune nyaya iyi kune nyaya iyoyo yese kuti DNA yakabhadhwa yacho nezvakarepa kaita chii chakaitika zvese titangura zvese ndingori nyaya wani ingori pacho yese aikoti ida kudii apa ndozvatinori mapepa ese akabhadhara mari kuti chiri pacho anikira ndiwo vanoziva zvaangaita bcause anozotungamira ndiwo vanotonga zvapane zvanguya pano anenyairi waikoti ndimi kuti musikana akaita anenyairi waikoti ndimi here kuti musikana andini imune manje ndiyo handikunzi izvoyo wakazoti mwana sandiri babacho izwai bambo izwai bambo ka bambo musaita vanhu mapenzi ba
mazwa ere bambo musaite vanhu mapenzi mabambo nyaya yamuri kuiziva pairi nepayakafeira payakatangira munopaziva payakafira munopaziva hakuna criminal court inopa munhu compensation yemombe nembudzi besides the customary law court muruzwa bambo hakuna major city akamboenda kwamajor city munhu abva akurwa nenyaya endobhadhare mbudzi nemombe makambozvizwa kupizvo kuti kwamajor city noti enda wapiwe mombe nembudzi as compensation ndimajor city upiwe apa nyaya iripo it's a very serious case iri nyaya yerepi wozi upiwe mombe iwewe justify to me kuti mombe dzawakapiwa ndedzei handizozwa kuti ndodizwa kuti mombe ndedzei dzawakapiwa iyi extortion iyi iwe mombe wakaipiwa pakudii mapurisa hajaje bambo mapurisa izwa bambo mapurisa haatongi nyaya anonzi maarresting officers mapurisa maarresting officers chete wazwa maarresting chi officers chete kana yanyaya yekuti wauda kutongwa wasungwa unotongwa namajor street hautongwi nemupurisa saka imi mupurisa munotoa chioko muhomwe chamama akujairichi murume maisafana kutora mari yake aifana kuenda kujeri kana akarepa mari maisafana kutora mari makatoreri saka mombe wakazotora sei iwewe uruzi nhasi wauya pana kuti udzosere mombe wakazodzitora sei sandadi kuti mombe iyo ka 350 yakabhadhirwa it was compensation aiwa bambo chinhu chekuti compensation pamwedzi yacho tikukanganisa udachandisa rimwe nzimbo pasarudza rimwe nzwi sarudza rimwe nzwi risiri compensation taurai rimwe nzwi taurai rimwe nzwi ramurufungira kukanganiswa pachirungu pamwe chirungu chiri muvhiringa kuti mwana arepwa wopiwa compensation iwewe for what usiri warepwa ba ndo akarepwa ere because kana munhu arepa munhu ka anobatwa nenyaya yake yerepe it's a criminal offense kana iri criminal offense wakutosungwa nemapurisa wovhenda kwamajor city odii wotonga wompa mutongo ende mutongo werepi kupinda mukati haina fine kana usina kubvumirana nazvo manje ndopaunowapira kupi waikoti handizvo but murume uyu akaita application iyi mapapers ara akaita application yekukumbira kuti ndoti paitwe DNA handizvo to prove kuti mwana aiwa ayasi yenyu bana ayasi yenyu bana akwese wali mpula akonda kubaona akwaruka pakurire njumba yakwe apana lako ba aiwa tsvaka unamboti yakazi yako court application uda kwashizvitira neimwe yacho yakazi kuti ani court application zonge dzako saka isusu toda chiri manje chatoda isusu bambo chatoda chete bambo marisiti hana basa ba nyaya yetiri kuda bambo ndati judgment hana basa nayo ba tinokwanisa kuitsvaga kana tikuida tinongotora siyara nhamba iyi toitsvaga asi chandinoda kunzwa ini ndinoda kuzwa kuti wakapirwa mombe pakudii mwana arepwa ndo pane mubvunzo wangu wakapirwa mombe dzei mwana arepwa ibribe kana iri bribe saka waikoti urutsvakei iyo mombe wakatora kuti nyaya chiri kuenderera mberi waikoti kunotsvakei mombe yemunhu wakaya mwana wacho handi wake haikoti inotsanangura alright anyway tinga waste time babo kana nyaya yako ichiri before the high court ka we cannot entertain it pana ku high court yakapera ere kuti haina ku high court yakamira yakalonjwa ichinzi chii akaisa nyaya ku high court ndiani ndiwe wakaisa uchiti chii
nyaya yako ndeyei kuhigh court? Makamangara kuhigh court muchitii. Claim yacho ndeyei? Claim yacho yenge kuhigh court yenge inozivisana kuti munhu wakuti tidzosera izvi zvakazodai zvakadai mombe ine zvakadai kuhigh court kwacho achinda akaita DNA kudidi asi DNA yacho iri kutsanangura saka kana nyaya yakatodaro kuhigh court atimirire judgment kuhigh court, then after that tozodii izwaizvo baba isusu apo kwakuti yakuda kukuonesai handiti kuti bambo kana makaripota nyaya yerepi ikaenda kwaMajor Street handizvo Major Street akapa judgment hapana panozombozi mupiwe mombe, hapana. Then mwana wenyu kana akamitiswa kana akarepwa vamita handiti sekutaura kuita mwana wenyu obva abara mwana anonzi Evans handiti obva ati kubva aklema kuti Evans baba wake ndeupi ndeuyu nyakundirepa handizvo ndo zvakazokonzera kuti uyu murume uyu aite application iyi yekuti ada kuenda DNA test to prove kuti mwana haana kurepa munhu, mwana hasi wake handizvo. DNA mari dzawo dzobva auya aibva ati zveshuwa mwana hasi wake, meaning kuti mwana wenyu munhu akamupa mimba ndeumwe asiri ani nyakutsikwa. Yes. Saka mwana wenyu akanyepa in your eyes kuti ndarepwa nemurume uyu ndobva ndaita nhumbu, asi DNA yataura kuti uyu haasiye baba wemwana. Saka mwana wenyu akatata neumwe munhu, atata neumwe munhu ndobva afunga kuti kuri nani ndekupi, anditata hana chiro. Iwewe nyakutsikwa kana wakazotonheswa wambichana obva wazitonhesa obva watonheswa pazi ndiwe asi obva waenda koopona nei manje, koopona neDNA manje, because DNA yataura kuti aiwa baba pane wakaenda mberi imi makagumira padhuze waibva waitisa mwana handizvo baba. Saka imimi nyaya yenyu haina kuraswa ba, nyaya yenyu yakanaka ichiri before the high court. The high court ndio ichapa judgment yekuti mombe dzenyu dziite sei dzidzosere, because according to these papers hamuna hamuna nyaya. If it was a case yekuti imimi makarepa handiti yaifanira kunge isina kumboenda kuhigh court ba, maifanira kunge makangosungwa paMajor Street apa mwamatopinda mukati kuti makarepa mwana yobva. Imimi ndii maifanira kuzonoapila kuti no handina kurepa ba, mwapila kuhigh court. But manje the opposite ndiyo yekuitika manje kuti ari kuti akarepa ari kuti wachakarepwa ndiye akuenda futi kuhigh court kuti handizoda kudzosera mombe. Iso dzibvunza kuti yazvo mombe wacho wangomboitorerei koti handisi kuziva mapurisa. Saka mapurisa uyu murume nemapurisa wakaita chinhu chinonzi extortion. Wakasiya mari pa mapurisa. Mapurisa akakutaura kuti piwa mombe wakapa mari iwo. Pa 350 wakapa mari. Wakapa chi? Wakapa chi? Wakati yawe 100. Kana yatodai bambo andika muri kuona bambo waripo panapa wakomana wemutemo panapa watozwa kuti pane mapurisa akaita uori handiti mukanotora mombe dzemunhu zvisiri pamutemo mapedza matora mombe dzemunhu muhamaenda koshare mari behind the scenes knowing very well kuti mwana wako haana kurepwa. Ende munhu zvamakaronga musikana anofanira kunge aripo pana musikana must be criminal musikana because hauti munhu andimitisa naurara newe apesera matora mari munhu atiwabatai aripi musikana uripi aiwa zvibambo kana ari kubasa bambo kana utadza kukumbira isusu tokasawo mukumbirira kuti auye kuno kuti ane nyaya yake iri kuno. Kana ari kubasa tinokwasawo mukumbirira isusu kuti ane nyaya. This is a serious accusation because murume uyu akabatwa kawo in 9 years ari pai ari mujeri. It's 9 years ari mujeri nenyaya yechinhu chasina
bota asina kumbotesta wozibhadhara mombe kuti usaende ujeri. kuti usaende kujeri. That's extortion imhosva. Imhosva yakakura iyo. And it's unfortunate kuti mhosva iri kutoinvolva nevakuru vemutemo. Alright, yes. Pari kuti nyaya iri kuhigh court ipapo ini ndakazoti ndabva kwaMajor Street ndaudzwa kuti enda unotsvaga mari yakaita 142 titume vanhu vanonoasisa kuti pamba pake pane zvatinotora zvinodzoka zvinhu zvakuita. Ndakabva ndapiwa pepa iri kwaMessenger of Court ndikanzi ichienda unotsvaga 1000 kuitira kuti titume vanhu vanotonobata zvinhu izvozvi uye panapa. Ndikati handigoni kuiwana chokuchoku mari iyoyo ndiri munzira kuti ndakunotsvaga mari itaura kuti zvinhu zvinotorwa zviuye. Ndakafonerwa wakati tiri weHigh Court. Kati weHigh Court saka todini kanzi ndidirecti kumba kwako tofamba sei. Ndikavadirecta kuti munobuda munyanga modai mosvika pashopping center pedu. Kanzi iwewe chibva kumba kwako uye tisangane pashopping center. Ndobva ndabva ikobva ndabva ndasangana navo vakadhiraivha kusvika pashopping center zveshuku vakandipa mapepa avo vakandipa. Kanzi mapepa aya tiri kukupa mapepa aya saka mapepa aya ndaunopa anyone wemutemo even lawyer kana kuti ana anoziva zvemutemo. Ndakadzoka nawo kwandakaiswa nemapurisa kunewe legal practitioners. Vandaenda nawo ndikandapiwa mapepa navanhu vati ndabva kuHigh Court wadhiraivha wauya kumusha kwangu vakandipa mapepa. Uye legal practitioners ndo vakazotora mapepa ayo akati takutora iwo abva kuHigh Court acho neatagara tupai makoti ari kubudiswa neuyu aya takuenda nawo. Then wachazotifonera sekutaura kwawaita kuti tichazokufonera. Maiwe muna October 2022 nanhasi hapana chiri uye azodzorera mombe dzangu uya kutora zvawazofona. Right. Izvo zvamunoita imi michienda moite follow up Legal Resources Foundation handiti. Endai kuLegal Resources Foundation moita follow up nenyaya yekuti nyaya yapapi mombe dzangu hasati dzadzoka. Kuti waitoitwe follow up kuHigh Court ipere. Because kana paine pepa 126 kumbara High Court ranga ringozi muda kuya rakakazimurira court here karanga zvichi. Takangonzi kupa mapepa enda unopa munhu wemutemo unoziva asi tichazokufonera. Imi makamboriwerengawo here kuti ranga rikuti ipepa. Akawanda akaita njumba udai handina zvandakaita. Right. Saka chidzokai kuHigh Court then after that moya motitaura kuti lawyer ati so that we proceed nenyaya. Pasina izvozvo zvatikwanisi kuproceed because if it is before the High Court hatina jurisdiction. Kusvikira High Court inofana kukonkludwa ikoko. Asi tadongoonesa bambo wabadza kuti bambo ka munokwanisa kunga muri kuHigh Court ka asi munokwanisa kuzuzurudzwa imimi iyi kuHigh Court kusati kwatanga nyaya imi watomuzuzurudzwa nenyaya extortion. Apa makaba mari Mazhenje amakaita ekushaya 100 ne350 munokwanisa kuenda. Alright, saka endai iite sei mozotitaura moya motipa result yekuti Legal Resources for what chi yapapi then moya motitaurira. Then kana yadaro takukwanisa kuenda mberi nayo. But for now hatikwanisi kuenda nayo isati High Court isati yatipa kuti zvamira sei. Yes. But mombe don't worry dzinouya.